pamusoro yevakuru vedare mutambo uya watsvuka ropa manje akudyiwa rinopisa gore rineri. Meanwhile, more than 30 legislators have participated in debate on the constitutional of Zimbabwe Amendment Bill number 3 since its second reading, with the majority expressing support for its key governance and electoral reforms proposal, while also calling for the Zimbabwe Gender Commission to remain in a standalone constitutional board. Pakashata. But there is this thing chandoda kuti tizivisane nemivanhu, because pane dzimwe nyaya dzekuti tikasadzitaura vanhu inongoramba yakangodaro. Yes, I know, I understand. Ichazo chikuonesa nyaya yacho vakomana vacho vachange vachidzoka the National Assembly ichange ichipindira zvekare on Tuesday, which is the 9th of June, vachidiscussa zvekare nyaya yacho pachiruwa madebates zvichienderana zvakadaro. But zvamanje manje pakashata muri Zimbabwe, ndo zvandoda ndikuonesei, because pakudebata kwevanhu vacho ma-MPs vacho vanga vari kudebata, vanhu vekuti vari kudebata vane speech dzakanyorwa pasi, vari kudebata debate rinenge rambodiscusswa radraftwa kudhara, vanotoziva zvavari kudebata, vakananga direction yavari kunanga. Reason iri panapa muri yeZimbabwe isingazikanwa nemi ndeyekuti zvoni Mnangagwa akangwarisa. Mnangagwa anoti kana achida kutena right anenge achiindicata left, kana achida kutena left anenge achiindicata right. But nhasi tinobva tangokusira vakuru vari panapa tinzwa kuti vari kuti kudii. Ndina comrade Nyatsimba Mutota, vakuru ava vanokwanisa kumuklipa mawings ake nokuti vanenge vachionera dhiri racho, vanotozora kuti apa wakuda kurova vana veZimbabwe 10 not vanenge vakatogomutarisa 24/7. Saka regedza tibva tangonzwa kunzi ari kuudzwa kunzi kudii kwomukuru uyu nevakuru ava. Vana veZimbabwe, Nyatsimba Mutota is coming back to you now, after having been scruffled a little bit by the regime. I've seen people being sent to me to try and bribe me, but I'm not gonna wait. I'm not gonna be silenced. Ndinoda kuudza Mnangagwa kuti KB3 uchaitiza ichakuvava muridzi wayo. KB3 Ndambakudzwa akaonekwa nembonje pauma, Zano Ndega akasiya dzira murufuse. Unhu hwemunhu hunoonekwa namaitire ake. Nyika yaramba usati hatina maziso. Ndiwo akataura uchiti the voice of the people is the voice of God. Zvino vanhu vari kutaura iwo uchivadzvinyirira. Waingotaura ipapo pega here kuti upinde naiwe Mnangagwa. Saka kutaura kunoita nyika yese hausi kuzvinzwa here. Saka voice of God mukutaura kwavanhu venyika hausi kuinzwa here naye Hezekia. Wabva wavenga gudo guru kudaro, akakuraramisa kudaro, moyo wako unokudza kuti kudii Hezekia? Ndati KB3 uchaitiza before 2030. Zezuva rausingazivi asi imanje manje. Hezekia, ndakuyambira. Hezekia, ndakuyambira. Hezekia, Mwari atsamwa namaitire ako okudzvinyirira vanhu munyika. Unoona gudoguru akanyarara ukati inherera naye, nherera isina hama. Ndakutaurira. Pane chausingaoni Hezekia. Inzwa isu tinotaura taiva newe kubva panguva yehondo. Kasika kucheuka uone ngoro dzemoto dziriko. Cheuka Hezekia. Umwe akaudzwa hondo nemurwere wepfungwa akati anopenga, asi akazoyeuka bakwaniwa. Chibva Hezekia, chibva. Ndou yako Hezekia.
ndakasiya ndapirwa mate parurimi nageza ini. Usaita zvokutamba nesu Hezekia, ini handizokutizi. Kana uchida kundiona uya pandiri. Ndou yako. Kana uchizviti uri murume, mira. Nhume yako ndakaiona, aisi haina chironzo. Chinonzi mambo kuimbika. Chawataura ngachive icho. Kwete kutaura ichi uchiita checho. Maitiro ako azere nhema nounyengeri. Nyika yese yatema nokunyeperwa nokubirwa newe Hezekia. Ukaona guru anyerera usafunga kuti hana vanomusapota. Tiriko Hezekia. Yezoko. Hezekia ndatitsipa chaukaone ngoro dzemoto. MP yako wakatengawo atozvinezvera upenyu nokuti mu-Third Republic havana place vatatama masikati machena vanhu vachiona. Ndinenge ndirimo mu-Third Republic. Hakunazve kana one mutengesi anodhibheta Cape 3 achawana place even 1 square inch yokurarama achigara kana kurima in Zimbabwe. Ndapika ini. My name is Nyatsimba Mutota. Handitizi munhu wakaita sewe, never. Pane kugeda kwemene apa. Ndakupa mazuva matatu. Ini nagulo guru tatsama. Hezekia wakoyo. Hezekia chitiza. Hezekia siyana ne Cape 3 Hezekia. Cape 3 hii ndekuda kuti utore umambo kweze kuwe pauri iwewe nemhuri yako. Zvino nyika ino iyi haisi yako. Ndoda kuudza chokwadi. Nyika haisi yako Hezekia. Chibva. Ibva zvichakanaka. Hezekia ibva zvichakanaka. Hezekia ibva zvichakanaka. Ndakupa 3 days kuti ubve. Kana usingadi Cape 3 uchaiverenga 2030 isati yasvika, 8:30 yamanheru isati yasvika, uchaiverenga. Amene kuti uchaiverengerepi? Hezekia nyika yatsamwa. Hezekia ndakupa yambiro. Hezekia kukara umambo kwako kutokuparira. Usabata hurukuru. Kana kuna ani kana msoja kana mpurisa kana msiyayo kana ani anosapota Cape 3. You have no place in the Third Republic. I'm telling you. My name is Nyatsimba Mutota. Nyika na mwari zvese yatsamwa. Hezekia chibva. Zvichakanaka. Nyika yese yaramba. Unodzvinyirira vanhu vachiti ngavavote vachionekwa kuti vakavhotera Cape 3 hakuna secret vote. Munhu wako uyu Ziyambi watokupanyira moto uyu. Kune chinonzi Sarajevo incident. Ndoyo toitwa na Ziyambi uyu. Wakuhumurira, watokuhumura unye hurukuru, woinda kwenhando. Hezekia wodzira mangondo. Vana veZimbabwe, ndiudzire Hezekia. Ndichauya kwamuri in 3 days. Ndichikuadresai, ndichikuudzai vana veZimbabwe kuti Hezekia uchatiza neCape 3 yake. Amene kwachainda Hezekia. Ndiro kutenda vana veZimbabwe, rambai takabatana. Ngatirege kungotaura chete, kungotaura pasina action. Iye zvinopanda action yekuti tobatanidza pfungwa. Ndio action yandiri kudai kubatanidza pfungwa.
tichita zvinhu zvedu zviri pamutema. Hezekia hatizombomiti zvisi pamutemo nokuti tomupa advantage, tinongoita zviri pamutemo. Vana vezimbabwe, mabudiro akaita vanhu vachidzinga mugabe aya, hapana wakarwa nomunhu, hapana wakaita chinyi, asi mugabe wakaona kuti hazvichatongeki nokuti vanhu varamba. Taramba zviro kwazvo, taramba, hatichadi tese. Ndichakuudzai patinosangana 8:30 after 3 days. Ndini naSimba Mutota ndataura. Right from Zimbabwe, not from outside countries, no. I fear nobody, and I'm ready to die. Hezekiah has sent some people to me, and I've seen them. They've threatened me with voices. I've got their messages. I've got their numbers. They were phoning me in the past week. I fear nobody. Hezekiah, if you want to come and kill me now, I'm ready to die for the people of Zimbabwe. For God's sake, I'm trying to redeem his people. God's people must be redeemed. I'm the Gaza of the moment. I'm the David of the moment. I am ready to die. But Hezekiah must be very careful when he comes to me, because behind me, I've got big forces that he may not even be able to shake. My name is Simba Mutota. I thank you, Zimbabwe. I thank you. Let's continue being united. Kushanda navanhu vanotya zvinoita vanachamisa zvokutya izvo nendainachamisa ndatotonga kare. Hapana zvaite papasingadiwi simba, paingodiwa kuudza vana veZimbabwe fambai so, paingodiwa voice, but he has failed, man. I'm so disheartened by that action. I don't know whether Chamisa will come back, but look here, I'm not happy. Zimbabwe is going to the terraces because of this man, Hezekiah.